Takatanga iri support group muna 2007 ndopatakakwanisa kuti tibudirane pachena vamwe tichitaurana kuti tiri kurarama positive. Saka tadaro support group redu takanga tiri 11 kudaro takafamba naro, taifamba zvakanaka tichita mikando yedu sevanhu vari muminda. Taitokurudzirana kuti ngatiitei mukano yekuti tiwane mari yekuti tizotenga mafertilizer netumbeu kuti tisaite nzara. Saka tafamba tichidaro zvinongofamba zvichingoitawo, takazona takushedzwa kuma workshop kuti uyai ndobva tazotrainwa kuti tive makage group. Isusu hazvina kutoomera nokuti takanga tiri boka revanhu vakanga vagara tiri sevanhu vari muimba imwe chete nokuti tanga tabudirana pachena. Saka kubva ipapo tatrainwa muna 2016 muna May ndopatakatanga kuita kage group redu kunotanga kutora mushonga 310. Zvakatirerukira nokuda kwekuti dzimwe nguva dhetra waipuwa kunotora mushonga chainge chiri chitatu, apa chipiri chinenge chinzi chisi hausi kuenda kumunda, Sunday hauna kuenda wanga uri kuchechi, zvakureva kuti waizoita mazuva akawanda usina kuenda kuti unozvishandira kuti uwane chinokubatsira. Saka patakazorongerwa makage groups zvakatiitira zvakanaka nokuda kwokuti taizongotsvaga munhu 1 woenda wonotora, panodiwa kuti munhu 1 aende, woenda nemabhuku edu unotitorera. Pataizoenda second visit wainge umatoona kutoti aiwa apa tamboshanda, uyewo nemari dzemabhazi kana nemufambo wamafamba kuti musvike pano, oti munhu unefamba wogoenda uko ugodzoka unenge waneta, hapane zuva remwari rinarotevera unenge usingaite basa. Saka zvakatinakira patakaitwa makage groups ndezvokuti kana tapanana mushonga yedu sanhasi, mangwana isusu tisina kuenda kuchipatara tinokurudzirana kuti tiendewo tunobatsira mumwe wedu uya anga asina kuita sei aswera achifamba. Saka takaona kuti zvinotipa upenyu nokuti kunyange kudifota wakanga wako chikaya ndofunga ndambokuratidzai vandati avo chipangamazano vedu vanongouya anytime yavanenge vangofunga kumba kwako usikoti tione masara nemishonga mingano. Kana une zuva raunenge usina kunwa unotoziva kuti panapa pakutotambirwa tsava yakaoma nokuti vanobva vakuudza kuti ko wambodirei kutambisa mumwe mishonga iyi, dai wabva wangoregera zvako kainini hangu ndararama. Saka nekuti kurudzira ikoko mukage group redu zvakatiitira zvakanaka, hakuna iye anodifota nekuda kwokuti chipangamazano wedu anoramba achitsika achitiona kuti tiri kufamba zvakaita sei. Uye kage group redu rakatiitira zvakanaka, takazova nekuti ngatichirimai zvemakwikwi
mafertilizer nembeu zvisati zvakwira sezvazvaita gore rino ndo ratisiri kuziva kuti tichamira sei. Taita zvemakwikwi zvokuti taitenga mambeu dzedu, munhu nemunhu ane 10 kg yake, munhu nemunhu ori maeka yake, takohwa hatiendei kuchembi. Tiendesa kuchembi zvakureva kuti handichaenda kunokumbira kuti ndikumbirawo mari yekuti mwana wangu abhadhare school fees kana kuti kamuzukuru kangu kaende kuchikoro, ndakuziva kuti ndine pandiri kutora ndichibhadharira mwana. Inini wachona kana ndichinge ndarwara ndine pandiri kutora ndichita sei ndichirapiwa. Saka nekukwira kwazoita zvinhu ndokwatiri kungodemba kuti hei hatizive kuti tichakwanisa here kuti tidzokere zvakare. Asi Kagi Group takariona kuti rine upenyu nekuda kwekuti munoziva kuti kune vamwe vanhu anonwa mapiritsi achinyara. Kuti ataure kuti inini ndakabatwa ndine utachiona hwe-HIV and AIDS hameno zvaanonzwa. Asi nekuda kweKagi Group zvakaita kuti tisanyare, zvakaita kuti tibatane necommunity yedu, even masabhuku edu, even kansela wedu, nokuda kwokuti tadzoka ikoko takasvika tikasvinurudzisa kwavari, tikavaudza kuti ndozvatave ndozvataakuita. Saka dzimwe nguva vanotomboti patete tisangana vanotombouya, kansela wedu anototivunza kuti asi hamuna mbotora mushonga, ndiramboona munhu achipfuura kurodhu, todaiwa takanotora, zvichireva kuti kurongwa kwakaitwa maKagi Group kwakatipa upenyu, nokuda kwokuti hatichatarisirwa pasi. Kare waiti ukangozikanwa unzi uri HIV, yei waita fanenge wauraya munhu. Kunyange naizvozvo kune vamwe vasiri mumaKagi Group ndinotovanzwira tsitsi nokuda kwokuti havana mufaro. Ini ndine mufaro pese pandiri. Nyange munhu akandiudza kuti ko iwewe uri HIV, ndobva ndamuudza kuti hasinai rombe. Ndangomudza kuti hasinai rombe zvatopera, zvakureva kuti hazvichatombondidyi mwoyo wangu. Ndikasvika kune vamwe vangu ndovaudza kuti ningi ndozvataro zvovazanzi hamusiya akadaro handitomudzidzisi. Kati kanomuwanira patinenge tamuwanira nguva tomudzidzisi totaura naye. Saka ndokufamba kwatiri kuita neKagi Group redu. Tine varume 2 nemadzimai 8. NemaKagi Groups anokwana 21 muward 15. Kwete muward 15. Ward 15, ward 16, ward 17, 11, 12. Makomesha kubva kuward 9 kusvika kuward 21. MaKagi Groups akaenda kunotrainwa machairpersons achona takanga tiri 10. Tazodzoka ikoko takataurirana kuti ngatichifambei mune mamwe masupport groups edu, tichivaudza kuti kuenda tese pachipatara tosvika tosvikaungana, munoziva kuti dzimwe nguva mumwe munhu anobva kumba kwake ane zviri kumunetsawo, obva aona bhenji rakareba vanhu vakaungana vakasvika uko, unozomona dzimwe nguva aenda pafoni yake, kana kuti dzimwe nguva akungokuignora achingobuda aenda kutoireti, abuda anouya nekapi yemvura. Asi akaona pane munhu wane anenge aenda nemabhuku, anoona fanenge vanhu vashoma, angodika ndivashande vai. Takazofamba masupport groups aya takuvaita kuti vave maKagi Groups. Takunotrainana toga kuti kana muda kuti muve Kagi Group munofanira kuva nebhuku renyu, register renyu ramunonyorana mari, ramunonyorana mazita enyu. Munofanira kuva nebhuku renyu ramunonyora mari dzamuri kubvisa, kuitira kuti panoenda munhu anoenda kunotora mishonga kwaanobva kunenge kuri kure, ndingati sekuward 19 kana kuti ward 21. Ward 21 vanobva kudanga rendove, kunonzi kudanga rendove kudhuze nekumamina, ndokwavanobva vachiuya paBeatrice kuzotora mushonga. Saka zvichireva kuti vamwe vanhu vaitotadza kutora mishonga yavo. Asi ndazoendako ndanovadzidzisa nekuda kwokuti ngavabatane vaite Kagi Group, vabatana vaita Kagi Group. Izvozvi hapasinai asiri kunwa mushonga, nokuti vanotorongana izvozvi. Munhu nemunhu kana awana mari totaurana kuti saizvozvi zvaakutinetsa nokuti tofamba mangwana raunzi ya$7. Vakaenda kunotora last week vakakwira ma$5 kuenda $5 kudzoka. Asi kwazotangoita 2 nights zvinge zvangokwirawo. Asi zvinotiitira zvakanaka nokuti munenge muchipamhidzira mari shoma pane kuti munhu 1 aende, kuti uyu aenda uyu aenda, mumwe anobva akundikana achaya mari. Nokuti tiri ipapa seKagi Group, mumwe wedu akatiudza kuti vasikana inini handina mari, hatimutarise kuti ati handina mari haafanira kuwana mushonga, kwete.
inini kana ndiinayo ndine 550 cents mwane dollar mwane chi tese tobatanidza kuti mari yemunhu ari kuenda kutora mushonga yetese ikwane itouya tisikompa mushonga ya tamupa mushonga kuona kuti angaite sei kuti akwanise kudzosera mari yapakare. Kune vamwe vanana baba vasingadi kuonekwa mucommunity, vamwe vane zvigaro mucommunity, vamwe mumadzichechi, saka havadi kuonekwa kuti vanojusa. Saka isu hedu takagara isusu takagara takazvipira nekuti isusu takatonyoresa ndofika takatonyoresa nokuti patakangonzi chachaya aisu zvedu zvakabva zvaita totongotenda Mwari kuti patakatongotorwa tichionekwa kuti ndo zvatiri kuno vasina kuwana mukana vari muvhu, asi isusu takatozvifarira kutosvika izvozvi. Inini ndakatombosvika panguva yekutofamba ndichidariso nemakumbo ndakahemwa nevamwe kudai, asi zvinezvi kana mukanditi tamba ndinotoita zvese zvendinonzwa kana kuda kuita, kana kubata gejo kana kuita chii ndinoita ndakasununguka. Saka ndichienda pachipatara ndinotoenda ini ndinozikanwa nekufamba ndichiti vanhu vakangondiona ndine chibhegi choko muri kuenda enda tichiuya musangano yedu iyoyi ndinotopfeka t-shirt kuti vanhu vari muarea watoziva kuti wekuedzi waya waakuenda. Handibvunza ndoti kokweduka kuedzi uko kuti wanyasoziva kuti hazvinyadzisi ende zvorotoratidza kuti totodada nazvo tonyatsonzwa kusununguka kuti takuenda ndopanana mazano kandiye ndine stress dzandamboitirwa kana nemwana kana nemurume kumba. Ndikatoya kunoku ndotosvika kunoku tototaura nyaya ndotsotaura shamwari panapa wedu weinda zvezvakamira so wamwe wakuchindipa mazano. Saka vana baba problem hamudi kuonekwa, hamudi kuzikanwa. Sofa vamwe anotorera kuHarare, vamwe anotorera kuChivhu, asi anenge ari murume wangu ndichitorera paBeatrice. Havadi kuonekwa nevanhu vemudhuze. Isusu takataona kuti takuda zvekuita mwana nadzimai. Wendoitwa Claudio Hanyiwa. Claudio Hanyiwa. Takaenda kuchipatara tikaenda kuna sister vakatiudza kuti zvaiti kana makuda zvekuti muite mwana mochiita madhezi enyu akati kuti zvinofana kuita zvevhiki mozodzoka kuno kuchipatara toona kuti zvakamira sei. After that mai vava nepamuviri vakadzokera after 3 months voenda kucheck up. After 3 months voenda kucheck up. Saka vakatipa kuti isusu tidi tione kuti zvaita here kana kuti hazvina zvataida. Vana mukoti vakatiudza kuti aiwa mai vanenge vabata pamuviri. Zvadaro takadzokera takushandisa maprotector edu kusvikira mwana adi asvako. Ndofunga ndizvo zvatakaita. Meno mama pana pasirirwe. Apa kadaro takazibata tapatsanirwa kutora mishonga. Ndazvinokuwa kunoponerwa vana kundovana avasi saka vari Saka muchatorera kwenyu mega. Mucharamba muchitorera kwenyu mega kusvika rini? Kusvika 2 years. Kusvika mwana ane 2 years. Mwana anoyamwa here?
muchamuyamwisa kusvika rini? Saka na 2 years kana 1 year kana 1 year 6. Anodya porridge anodii? Takatotanga mwedzi uno. Ani mwedzi mingani? Mwedzi mutanhatu 6. Ndozvamakarayirwa kuchipatara? Asi mwana wenyu akatozvarwa zvakanaka asina utachiwana naye? Aiwa, haatorina. Akatariswa utachiwana ari mwedzi mutatu? Jonzi Virginia Mugundra, mbuya Mugundra. Takaona kuti zvimwe zvinouya sezvinoda kuchemedza kuti ndava murwere, zvimwe zvichiuya kuti uve wakasununguka. Zvakatozotisunungura zvakanyanya. Tikava nokubatana, tikava norudo, zvokuti ivava vatova vana vangu. Ndokuti nyange ndichida kuvatuka havapinduri, vanoda kuteerera. Ndikanzwa kusununguka, ndikaona kuti aiwa, tiita sei? Tiri vanhu vanoda nyama yokudya, hatirambi chingoti mavheji. Tiita sei? Ngatitei zvehuku. Ndokutenga marodhirana edu, kuti tikatenga marodhirana akati kana kuti 4 achabereka vana vakawanda, towana nyama yedu yatinodya. Toona kuti tatove free, zvokuti vanotiona vanoona kuti vanhu ava vakasununguka. Kana pakudya kwedu hatichadi kunzwisa urombo sezvataurwa namai Nyamandi. Tinoita zvinhu zvatinoti huyai tibatane. Kana tabatana, zvinhu zvedu zvikawanda, togovana, umwe noumwe arege kushaya. Saka toona kuti zvinotisunungura, kuva nomufaro wakanyanya, kutokanganwa kuti tiri varwere. Takutoshainira vanhu kuti vanhu vaimboti varwere zvakatopera kare. Tatova vanhu vatsva, tikatoona kuti zvatiunzira rufaro munharaunda. Ndotenda naizvozvo chiti ndikaona asi kashoma kuwana vasina kunwa mushonga zvatinenge tarayirwa kukiriniki. Zvinongowanikwawo pano hazvikashoma, zvokuti kunyange ukazowanawo mapiritsi 2 anenge ari ofu, unomubvunza kuti kwayazoita 2 sei, wonzwa mhinduro dzake dzakanaka. Asi havasi vakawanda vokuti ungawana achingova akawandisa. Unoona kuti anongonwa tichisvika pamazuva acho akangoenzana. Kashoma kuwanzowana varume vari kurarama neutachiona vachibuda pachena. Sure. Isusu vatapena kutaudza kuti inini chakakupai kana chakakumotivheta kuti rega ndibude pachena ini ndichirarama neutachiona hwe-HIV chii? Zvakaita kuti ndibude pachena ndezvekuti ndakaenda kukiriniki. Ndarwara muna 2009. Ndakanga ndarwara, ndikaenda kuchipatara. Ndikasvika kuchipatara ndokuti vakati kuti titange kukurapa totanga tatesta kuti ropa rako rakamira sei. Ndobva vanditesta. Ndatestwa kudaro vakati uri positive. Ndokutanga kuchipuwa makotri kusvika muna 2010 ndichimwa makotri, ndichizogara ndobva vatitora futi ropa kukanzi iko zvino vane kodzero yekuti mupinde muma-ARV. Saka zvadaro ndakada kutombozvidzosera kumashure kuti inini manje vanhu vakawanda vandotamba navo vakazoziva kuti ndiri kurarama ndiri ne-HIV zvinozovei kwandiri.
asi pakazoita mai Nyamandi ndo vakazondibatsiridza kundidzoreredza kuti ndigozvitambira mune zvakanaka. Ndobva ndapiwa ma-ARV muna 2011 muri muna May. Ndobva ndatanga kumwa ma-ARV kubvawo ipapo kusvika nanhasi ndichiri kungomwa. Mashamwari angu ndinotaura nawo nezvechirwere ichi, asi vashoma vanoda kuzvitambira. Vanongoti mheno, nekuti ndinotori neumwe wandaive naye iko zvino ari kungogara akarara, nekuti akaramba kuzvitambira akatotanga kudefaulta achirega kumwa mapiritsi. Saka varume vazhinji havadi zvokuti azikanwe kuti ndiri kurarama ndine utachiona mueriya. Anongoda kuzviita murume ari kudi akagwinya, asi iwe uchirwadziwa munyama dzako. Zvino inini haiwa ndakakunda, ndinongotenda hangu Mwari kuti aiwa vakandipawo mazano ndikamatambira, vakandibatsira zvikuru. Imi pamatanga kutaura handina kunzwa muchitaura kuti amai makazovaudza sei kuti ndo zvaitika? Amai hazvina kunetsa kuvataurira, sekuti zvinhu zvaiitika tiri tese, vachionawo kuti aiwa uyu munhu zviri kumbofamba zvakadai so, kusvikirawo taenda tese vakanotestwa vakaonekwa kuti navo vari positive. Ndobva vatangozvigamuchira tese semhuri. Hapana here kumbita kakunongedzerana kana kakufungidzana kuti hakuna kuita zvakadaro. Hapana kumboita zvekunongedzerana kuti sei zvazouya zvakadai. Aiwa, hakuna. Saka ndapi mashoko amungada kuudza vamwe varume panzara? Vamwe mashoko andingataura kune vamwe vari kunze ndekuti hama dzangu ngatiendei tinotestwa. Kana tatestwa tochiinda pachirongwa chokupuhwa mapiritsi, hurumende iri kutitengera mapiritsi kuti tirarame mukati menyika ino. Vari kufamba pamupata weJeriko, Baba vafundise, varege kudzokera shure. Baba vafundise, varege kudzokera shure. Vari kufamba pamupata weJeriko, vari kufamba pamupata weJeriko. Baba vafundise, varege kudzokera shure. Baba vafundise, varege kudzokera shure. Vari kufamba pamupata weJeriko. Ndiwe mukadzi une zvakandikasimusa. Ndaizwa kunyara status yake. Saka pandakapinda mukadzi unowu ndakazwa kusununguka noti taikukura nyaya dzekukurana nesu sekuru. Tisasasangane nevanhu vaitidzikisa. Kuchipera. Kuburikidza nenyaya dzataikurukura dzinosimudzira nyaya. Takatarisana nekurarama kwenyu, ndezvipi munharaunda menyu, ndezvipi mamwe matambudziko amunoona anosangana nevanhu segroup, ndezvipi zvamunoona zvibingamupinyi mukurarama kwenyu? Zvibingamupinyi ndezvekuti panonzi vanhu vari kuvanawirwa kunga vanyorwa mazita vapuwe chikafu nesocial welfare, nhamba haizopindi yakakwana. Panofanirwa kutorwa 1 per village, 2 per village, nhamba zhinji yechiita sechisara, but inenge ichidawo rubatsiro rwechikafu. Pane nyaya yedisclosure manje nharaunda menyu yekuziva kuti aiwa inda kurarama neutachiona, makaifeisa sei, makasangana sei nayo nyaya iyoyo? Ndakatombosangana nemashoko akawanda
kuti ukwane kuita sei vasikagona kusvika pachino kuti zvinhu zvavo